aiwa zvanyasa kubuda pachena kuti Nelson Chamisa aiwa ane tsitsi nechizvarwa cheZimbabwe zvamunoziva meso kuti Nelson Chamisa aiwa pati yavo CCC yakanga infiltrated neZANU-PF aiwa zvava zvaita kuti vafume bato ridzva reDAZ. Sara pina munaudzivizere kuti vo subscribe vo like utina on the bell icon. Saka tipinda panapa pa kachange page vanonyora vachiti Nelson Chamisa's decision to launch DAZ reflects his determination to effect change. However, the success of this new party hinges on strategic planning, avoiding personality cults, dictatorship, and addressing voter confusion. Zimbabweans must critically evaluate DAZ's policies, leadership, and commitment to democratic principles, not dictatorship and personality cults. By launching DAZ, Chamisa aims to create a distinct political entity that can challenge the ruling ZANU-PF party. Chamisa's move comes out of the 2028 elections, where his urgency to address Zimbabwe's challenges is commendable. Launching a new party requires careful planning. Some critics argue DAZ's formation might further fragment the opposition, diluting its collective strength. Saka ndo masvika ari kubuda panapa pagachange our page vatora masvika kuti ava vaNelson Chamisa vanyatso kuratidza kuti aiwa vane tsitsi nemburi yeZimbabwe uye vanhu vanofanira kunyatso kupenengura vachiona mapolicies eDAZ. Hazviri kuti vaNelson Chamisa vane upimbi ndoga nepower kana nekutonga, asi aiwa vanonyatso kuziva kuti vanotamba navo vanhu vakamira sei. Saka ivo vanofanira kuimplementa part yakamira sei. Saka muri Zimbabwe imbotudzai mafungiro enyu ndikudii pamusoro aiwa penhau idzi. Pinai comment section medu dzemafungiro enyu. Aiwa musakana kusubscribe, kulike, turn on the bell icon.